Moses. Moses, wakamukona. Sanga. Wamuonera umwe. Moses. Moses anomsikazi. Iye watuta. Atakasiyana Moses muBhayibheri. Ameti uri Moses upi? WoBhayibheri yakati Moses. Uri pakati. Yeah, kodwa kutonya nzizo dukena ndikufundukubva nokuvi. Ndonzwisisa. Okay. Meya unowaziva? Ndozi. Muzvina bhizimusi. Ndizo chaizvo. Unongotenga mushop mawo. Ukapedza kutenga doro mushop mawo. Zvakaitika watenga doro mushop mawo wadhakwa uri kuchirudzidzisa here kana kutondera. Yaitwa naMoses. Zvimwe kuzvinzwisisa. Chii chaungakwanisa kutondera chakaitwa naMoses? Alright, ndatenga doro mushop mawo. Chokwadi chakanga ndadhakwa. Saka nekufara kwataita nevanhu. Pamwe takamuka kunge kukonana here. Saka ini ndokandonya nzizo kuti wakadhakwa udaro uchikunzwisisa here zvakaita. Handizvo pandokutsanangura. Saka tatano kunga ndakazotora doro. Ndakandatenga kutanga kubira basi. Mama nobva vati zvakuita chi? Zvakaipa handizvidi mwana. Ndikati shwa semunhu akakadhakwa. Ndabva ndatora doro ndatanga futi kubira basi. Saka mama vati aiwa chibuda muno mushopu muno. Uzadi munhu anodi anomisa mushopu. Shuwa ndakapanda kuda kushopu. Doro rakafanira kuenda mudumbu. Rakaenda pafloor. Uchiiswa neruoko. Ndizvo. Wangokonana namama here? Wangokonana nani? Zvongotaura zvembawa. Wangokonana nani? Ati kufarisa. Aifarisa nani? Ega doro unoona vakasiyana zvimwe. Wakakonana nani uyu? Idoro ndaitombomwa semunhu anga adhakwa. Wakakonana nedoro? Iwewe nedoro. Wakufuya wakaisa doro yanga iri yedoro iri kana kutengera? Sembhawa mataimwira doro. Flo panga takagara ndipandakadira doro. Wakarege wakadira doro wakakonana naye? Usina kudira mbhawa? Changamiro wangu zvinoitika padoro zvakawanda. Iwo uda kuzamba kutora doro sedefense iri panyaya? Kwete defense. Ndikutaura zvakaita. Unotaura kuti ukataura muno mudare kuti iwo wakanga wakadhakwa ndozvakaukonzesa kupara mhosva, ungabude mhosva? Ubude. Saka uri kuti kudini mhosva? Ndozvandiri kutsanangura kuti ndakadira doro zvingafariri mama. Pakazopera doro wakazozvifambisa sei? Pakazopera doro. Nyaya iyi yandakazodziya pera doro ndaifanira nokumbira uregere una. Ndobva wazodini? Ndifunga nyaya iyi ndakatuma sekuru wangu. Ndikati aende munhu kumbira mama. Claim yako mwana mai vandiyurudi yekuti wakadira doro basi. Ndakamesa doro mushopu. Ari kunzi iye ari kupomerwa kutuka nokuparadza chikafu chomuzvina bhizimusi. Mhosva ari kupomerwa nayo. Wanzwisisa mhosva yako? Ndizvo. Unopikisa uchiti chikafu chandakaparadza inini chandinopikisa idoro. Ungotenga iwe? Kuzotuka? Kuzotuka ipapo handisi kupatondiwa ndakadaro. Zvandinetsa kasana ndabvunza kuti muzvina bhizimusi Bhameni haangauye zoripota kuti chidhakwa chakarasa doro mbhawa. Iye aitengesa doro mbhawa. Aiziva kuti zvaari kutengesa zvinodhaka. Saka haisiri zvinhu kuti anga yazviripota kuno kuti akaisa doro basi. Asi pane nhau yekuti wakatuka. Kutuka ipapo handiri kunyepa. Ungakwanise sei kuzvitondera kuti hauna kutuka iwe uchitaura kuti doro rinogona kushandisa? Ndopandiri kutaura pacho kuti pakutuka zvogona zvakaitika panze munhu akadhakwa. Alright, amai imi mungagona kutsanangura here mhosva yamuri kumupomera iwe murume uyu azvinzwire muchitaura? Nhasi haana kudhakwa. Nhasi wakadhakwa? Ndinotenda pamusoro wedare. Mukomana uyu ikastoma vana vanonwira doro mubhawa mandinotengesa mushopu mangu. So mwana uyu ndinotombomubatsira kuti aita dambudziko anokwereta, ndinotombomupa zvinhu zvokuti abatsirike. Asi mwana uyu zvaakaita mushure mekunge vanhu vaakuda
vakadhisimisa kuti vaende kudzimba dzavo. Mwana uyo akatenga doro, haana kuritenga mushopu mangu, akanotenga doro samwe. Auya nedoro iri ndokupa vamwe vake vanga achinwa nawo kuti testai doro iri riri kuvava iri. Vaenda kunonotesta. So paakabuda panze akasiya vanhu vaakanga apa doro vaiva vachitesta. Doro iri ndokunopiwa mumwe mukomana akanopiwa anga aripo yeye. Uya achipinda akasvikowana mukomana akapiwa doro yachitesta. Uyu ndopaakasvika akati isusu hatina vana kumba here wekuti tinotengera zvinhu zvokuti vanotambira. Mushure maunge mukomana uyu aitesta doro akatenga machangisi, akatenga mabhiskits. Mukomana uyu ndopakatora machangisi emukomana uyu ndobva abvarura, ndobva anokandira chipepa chemachangisi ake, ndobva atora chipepa chemabhiskits chiya ndobva abvarura achiti imimi muri kuda kunopa vana venyu zvinhu, isusu kuno kuti chikutengerai doro rekuti mumwe. Right. Pana baba vakanga varipo, baba vanoitwa vasmoko, vakanga vasvikawo vakatenga doro ravo vachipawo shamwari yavo, vanoitwa baba atwakare, vakatenga masupa avo mairi, vakagadzikira kudaro. Uyu mukomana paanga achitaura nevanhu avo, hapana munhu akamugumburisa, hapana munhu waakadenhana naye akamutuka kana akamuita anything chokuti mwana uyu zvaifanira kuti asvike pakutsamwa kusvika ipapo. Mwana uyu paakabvarura zvinhu zvese izvozvo akabva asimudza doro rababa atwakare ndokutanga kurasira pasi achidhudhudzira mushopu mese, ndobva anhonga rimwe, ndobva adhudhudzira futi mushopu mese. Ndobva ndamubvunza kuti ko nhai mwanangu unoitei kana uchidaro? Ko wadii hako wanhonga ukarasira panze pane kuti urasire muno kudai? Ipapo warasira ndopandovata. So uri kufungidzira kuti achaklina ipapa ndiyani? Avhenganisa mabhiskits nemasupa, munoziva zvazvinoita mabhiskits nemasupa. Ndomubvunza anodaro, mwana wangu anopindura kuti hapana zvandoitwa, hapana zvamunondiita. Chero ane zvaari kuda kuita ngaaite. Ndopandakamuti mwanangu buda muno, hakusi kutanga. First time akazviita, agumburisana nevamwe baba, ende akasvika kubaya baba ivavo ndevechikuru, akavabaya akavatukirira zvinyadzi. Ndikamutsiura, mwana uyu haana kuteerera, akandituka. Ndobva ndati okay, first time regai ndimbomupa chance. Iyi yanga yasecond chance iyi. Pandakamuburisa kuti buda muno mushopu, mwana uyu ndopa akatanga kundituka. Mwana uyu anoshedzera achituka kuti mhata zvakandipa Alright. Shamari zvitsanangura gogo kuzvinzwisa here kuti wakavatukawo mashoko azvisingaiti. Uye nekuzotora doro rimwe mamaclients uchidira pasi. Ende pane mashoko avari kupomerwa ekuti wewe wakapa vanhu doro wanga utenga kumwe kumwe. Vanhu vaiva vachitesta doro, asi vanhu vanga vane majinangiri nemajigs nemachangisi. Iwo zvakakubata kuti mimi utengera vana venyu isusu tichikutengerai doro kuno. Zvabva zvakubata iwewe. Ndozvakazokonzera kuti urase doro rimwe ranga riri mupi. Pazvipedzera waudza gogo ava mashoko echinyadzi anonyadzisa. Iwo nemakore mangani? Indine 31. Gogo wao ungafunga kuti vane mangani? Unakuma 60 chako. Saka mashoko ekuvaudza chituzi chakadaro unonzwa wozi. Ini nangu pamberi pamusoro ndikutaura. Ini panyaya kutaura muchemberi kuti ndakatuka chokwadi chakanaka. Ini munhu wandakatongonzi ndawandakirashana naye. Muretoka naye ishamwari yangu. Ndiye munhu akauya pandiri. Akati shamwari zvawaita munhu zvakaipa. Ndiye munhu wandakashama. Asi urangera here gogo achikuudza kuti chibuda muno. Andikuranga ndizvo ndikabuda. Wakati kudii? Pakati kubuda muno mwanangu. Ndibva ndataura muchemberi. Ini nangu dambudziko rataita mushopu kusori. Kuti ini mwana utora naye uri mukomana rapo. Inda kubuda mushopu. Nguya ndakabuda mushopu ini. Ndichienda pa. Ndonga ndakatera. Ndimukona but iwo mfana zvawaita chii zvakaipa ndikati kwekupindira sei kunyaya idzi kuti munhu wamunhu ndakashauka ndakatuka kuti Alright, iwo majigisi nemachangisi wakazvibara. Alright, pamusorera. Majigisi nemachangisi. Ini ndakatenga doro mushopu mavo. Ndakatenga nemudharanzi chimusi. Ndibata mwanangu waita zvakanaka wandichekera uno. Saka iwo wambomotora 1 koti. Ndasvika nomuchemberi pei koti akati koti handisina mwanangu.
ndikatora chinipai super nebhosikoti radhura 50 nemabhiskits e50 cent ndobva vandisvitsa mama ndobva ndasira vakomana vandari vaimwa doro vakomana chimwa dumba ndabuda pane doro rimwe ndakati tiri kuvata chini vati vakomana inzwai doro iri ndakabva ndosvika kune musho ndozinzwisa ndobva ndapa vakomana vaya ndobva vama saka ndinguva ndakabuda panze ndichidzoka ndikuona mukomana wanga ndatengerwa doro nababa vake ndikati ko wazodiko Maria iri kuzanza ndatotenga chi ndatenga machangi kwinongotenga machangi sei tikumwa doro tese saka uri wasita mutsvene kumba here unene machangi bosi ini ndatenga uyu doro ndikumwa mari panapa iwo hauna musi wambotenga kana doro siya doro rako ndobva kati aiwa ndikuudza ndobva ndakatanga kunetsa ndobva ndakatora machangi ndobva ndapa mama ndikati mama ndipei mama akati aiwa handikwanisi kupa chi machangi muridzi asingadi kupa doro kuchengetedza muridzi asinganzwisisi ndikati alright ndopakauya chinanzi munyaradzi ndobva atora machangi aya anga ari pakaunta ndobva amupa mukomana ndobva ati ine zvodoro yandinyengeni ndongo yakadhonza chi uya mukomana zimenezi machangi ndobva abvaruka inonguva ndakati saka kana zvaraiswa izvazvo ndobva ndabvura mabhiskits angu ine ndobva ndamarwera pasi ndobva ndakavhura doro riya riya ndobva ndabira pasi saka iwo tinotenderana here kuti uri environment ya ishuwa kozi ndo zvakaitika ende uchiurangarira wangobvunzwa pano ukataura kuti zviri zvokukorewa ishuwa but ungatiudza kuti kana wanga wakorewa iwewe ukatsanangura matsanangurisa uri kuita ndakakorewa matsanangurisa uri kuita aya ende hausumbokanganwa ende wanyatsotsanangura kuti iwewe paungataura kuti tuka zvinyadzi wedzere zvinyadzi wakatotaura ndakatotaura asi wanga usingataure gogwa pane wanga wakunesana naye panze gogo bva vanzwa seunge ndivo havo ende imomoisa hausi kunzvenga saka ungati idoro here raikushandisa iri doro rakarakati chakazvangurusha asi ini chakachigumbudo chakanyanyondibata pakuti pazvinhu zvandainga ndatenga zvanga zvagumwana wamunhu ndobva ndakati aiwa zvamuri kuita iwo hazviti iwo utapiwa mari namudzara mushemushe chitengewo kadoro timwewo chaungafungire chingagwadze gogo kuti vauye kuno kudare chandikafungirese zvavatsana kufunga pane shoko rataurika rekutuka kuti mata handiti muchemberi vakahakira shoko kozoya imwe nyaya yekudira zvinhu pavanorara inyaya mbiri handiti shuwa nyaya idzodzo iyi ndakaita bati kutuka doro shuwa ndakadira kutuka ndakaiwamuchemberi wati iwe wakatuka wedzero rokariburitsa ndakaribuditsa but unoziva here zvokungodaidzira shoko rinyadzisa apa zvinoona ngoafekto inini yangu usingatauriri ndosaka gogo akabatika unozviona sei kudira doro panorara munhu iyo yanga yamusikazwa iri doro waidira uchitoda here doro inini kudira doro kadaita kawo tikati bhozi izvo tikadakuti ndaita zvinhu zvekudhaka mozviramba asi ndakadhakwa ndakatovhura shuwa ndikuziva ndakavhura supa vangani vanomwa doro muduno vakawandisa vangani wakaona vachiita tsika yavakaita zvoitika pfungwa dzivanzosiya ndati vangani wakaona vachiita tsika vantu usanga vakawanda vachiita vachiita vakawanda vanomwa doro kuzviona here kuti une chijairira chekupara mhosva uchingoti hazvina basa negligence icho mhosva yangu ushuwa ndakati unoti mudinayo kuna gogo wamhosva yako kuna muchemberi wako mhosva ndakatadza shuwa ungave here nechikonzero chakakutadzisa kuti warara mangwana doro rapera womuka uchienda kuna gogo unopfugamo kuti ndakatadza ungave nechikonzero chakakutadzisa ndofunga nezvacho zvaunenge uchiudzwa nevanhu nezvaunenge wakaita unenge kuti munyara vanhu ndo vaikuudza mahiyesei waitonyara shuwa kuti kurira kuti waiteerera makuhwa ezvisina kubuda ngoro magogo alright ini ndakazopa chapupu changu kuti katuma munhu tunga vakaziva muchemberi akati pai zvinhu chakabatikana ndikwanisi kuti kutaura naye mukomana saka ndipandakanza kuti nyaya yatoti yakwamama unogonyere kwakumbira regero kwawaitira chaizvo zvakanaka chaizvo uzi ndakatokanganisa tsika yako ingaisiya nemuto upi yekuti ukamwa unoita violence una mukadzi kumbaisa idzaiva nguva idzo wakaita nyaya kasinga zokuma 10 nguva yako yekuenda kumba inguva iyo inini kana tatouya kuzomwa doro kana tine mari zvangu panongobvarwa pawe pamusoro mukomana wendofunga aita zvinhu izvozvo first time ndakamupa chance ndakamuregerera ndisati ndakumunzwisisa ndikati zvichida mwana regai ndimboona zvaari kuita asi aita izvi ndakadana baba vake ndikavati baba ndinokumbira kuti tibatsirane pamusoro pemwana uyu
kuti tingaite sei kuti mwana uyu atsiurike, nekuti zvaaita hazvina kunaka, hakusi kutanga. Baba vake mwana uyu vanotiwo inini amai chero matanho amafunga kutora, nekuti inini mwana uyu pamba takatomukoniwa tese, takatogeza maoko nezvake, ari violent zvokuti ipapa kana ndikatomunomubvunza izvozvi kuti wazviitirei, anotoita hondo inodarika iyoyi. Hapana munhu ari kumbofara nezvake. Vakatsanangura kuti nyango kuvakoma vake chaiko vakamugeza maoko, munhu ari violent. Inini ndakazvigamuchira ndikazvitenda, mwana uyu ane hondo mupfungwa, hapana wanombotya pamberi pake ipapapa. Ndagara naye kwenguva, akasvika vamwe vanhu vasingadi zvehondo, anongosvika so vatenga supa rake, anongosvika achitora vachiti aiwa vanoroverwa supa iroro ravo kwete rake. Mwana uyu atenge doro zvinodaro mushopu, indinotengesa ini. Mwana uyu atenge doro anotengerwa nevamwe vaanenge achimwira doro ravo. Munhu ari violent, munhu asina hanya, anopindura zvaanoda. Ndakatarisira kuti mwana wangu aizouya achindiudza kuti mama sori nezvandakaita, hapana chandaimbotadza kuti ndimupe ruregerero, uye hapana pandairwadziwa kusvika pakadzika ndichitengesa doro randinoziva rinorasika. Saka baba vakanditiwo handikwanisi kutsiura mwana uyu. Ndobva ndaona kuti handina imwe nzira, nokutya kuti rimwe zuva anogona kuzondirova, nekuti akasvikotaura kuti muno mamusi menyu muno menyu kukaunda kwamuri ikoko pese panapa pasi penyu tinoita zvatoda, kana muine kwamuda unomhangara endai munomhangara. Saka ndakaona kuti ndibatsirike sibheta kuti ndiuye kuvakuru. Imimi mabhisiketsi manga mabhadharwa here? Akanga amatenga iye. Akatenga mabhisiketsi, koma changi manga mapuwa mari yacho? Machanks akatengwa nomumwe mukomana asiri iyeyu. Ini manga mabhadharwa mari yenyu? Ini ndakanga ndabhadharwa mari yangu. Zvakanaka. Saka kureva kuti imimi nyaya yakakurwadzai ndeye kutukwa neyekusvibisirwa mushopu, kwete kuti akawesta mabhisiketsi nemachangi. Kundituka chaiko. Kana riri doro akasvibisa mapushe angu ese, mabhaketi angu ese. Asi tikadzoka ugogo iro bhawa renyu night club here? Aiwa, harisi night club. Ndanzwa seunda kutaura zvokuti 11 o'clock. Mimi munovhara nenguva? Tinonokerei kuvhara. Hamuoni here kuti nguva dzamuri kuzovhara idzi kuzokonzera kuti vana vanenge vakumwa doro rimwe siri ndiro rinopedzera kuti vakupara mhosva, mukavhara nenguva chaidzo. Hamuoni here matambudziko yangu zvakashoma? Ichokwadi, chinhu chinotipa kuti tirambe takavhura dzimweni dzenguva, makombi edu, mota dzedu hadzifambi kwakachena. Saka patinenge takamirira malageji atinenge tatumira paya vanhu vanenge vachingorimo kusvika kombi yaita sei. Asi zvingadinge kuti kuvharwa kwebhawa nekuuya kwekombi zvinomecha papi? Because bhawa rine license rinotaura kuti bhawa rinovharwa nenguva yakati kana isiri night club. Night club ndo inoita puru, ndizvo. Saka imimi renyu iri muri kutora nguva ino yamakombi? Tinovhara kuma10. But uyatora kuti nguva dzinenge dzanza kumapasi 11 kuti time yebhawa yange yapfuura, yange yatime net. Dzasiri kumapasi. Uyezve hamuoni here kuti mukatikasirewo kuvhara tinogona kuita nyaya dzinogona kuita shoma dzekutorwa kwevadika vakadzi. Kuti panguva yavanenge vari kumabhawa ikoko vachidzoka kwakuchena ndonguva iri kuparwa mhosva idzodzo, hamusi kuonawo izvo? Ndinobvumirana nazvo. Uyezve mumwiro waataura panapo wokuti iye anogona kumwa kusvika bhawa ravharwa, kurevera kuti munhu iyeye kumba uku kune mumwe munhu anenge akatarisira kuti munhu ari kuwe. Harevi chokwadi, nekuti kazhinji munenge muchivatengesera tumwe tonge turi tumbwa kuti kana vatunwa vasanganisa nerimwe doro ndopanosvika pakuti asaziva zvakuita izvozvo. handitengesi tumbwa mushopu mangu kana mukasitya. Ndakatarisa nyaya yenyu inyaya yekuti inyaya ine criminal mukati, yekuti uyu violent yaainayo aifanira kunge akatosungwa nemapurisa. Zvichidai mimi makatotarisa mukaona kuti sezvo musina zvikwanisiro pabhawa ndosaka makaiunza kuno? Kwete. Hamusi kuona here kuti uyu nenoise yake aifanira kunge akatosungwa? Inini chinhu ndakarispekta vakuru vangu vemunzvimbo, ndichitiwo vanokwanisa kubatsirana nomwana kuti vakwanise
kumudisciplina, kumuonesa sefestival chance. Maonero andakaita sezvo akatanga kuparawo kwandiri ndisingatarisei. Tikaiti first chance here ndanzwa muchitimi kwekutanga akamboita imwe nyaya akamboita mukamushedza mukamutsura iya yechipiri kai saka haisi first chance, second chance. Ende bhawa renyu riri kupiri Ishopu iri kumayamba. Pamayamba. Iwe unoti kudii nemhosva yawakaparira amai? Ini ndandiri kunyika maenda kaparira mhosva. Unoti kudii nazvo? Ini ndikuti muchembere wangu ndikwanisa kufunga ndikakumbira kurege. Iroro rege rauri kuita rekuroora kuti maoko mungadai makaita kumusha unogona kuvakumbira uchiita sei muchembera? Vakumbira regero zviri kuoneka kumusha ndokuva mungadai makaita so maoko kunokwa tiite izvozvo. Uchavakumbira sei neunhu hwawakaita? Ndopanda kutaura kuti ndokwanisa kuvakumbira kurege. chikumbira utaure kuti sei wakazovaudza mawedha nenyadzi dzagogo wakadai. Ini mama wangu ndokumbira kurege ndakatanga. Inini ndisati ndagamushira ndiri kuda kuti ndikuvhunze iwewe kuti chakakupa kuti undituke kuti mhata zera rako iwe chii? Ini muchembere kunga papa ndakanga ndakutadzira here? Kwese. Maita zvakanaka mama. Ina chikumbiro zvangu kuti inini munhu wandakatuka ndigreya. Imi semunhu anga ari mushopu mama akafunga kuti ndatuka chi? Imi munhu ndiye akachitidhonza. Ndibva iwe ndisiye mhani iwe mhata yako. Uri kupupura zvisizvo nekuti munhu kana uchida kuregererwa unopupura chokwadi. Wakatuka inini ukatondiudza kuti endai munomhan'ara kwamunoda kwete Greya. Greya haana kana chaakataura any word, akatoomerwa kusvika pakadzika kuti totarisana sei naamai ako. Iwewe wakaburisa mashoko ako wakatarisana neni kuri pamusiwo, hauna kutuka Greya. Ndinoda kuvhunzawo kuti ndine anything chandakaita here chinodhisevha kuti iwewe wakaona kuti ndinokodzera inini kuti undituke kana kuti ndine kuita kumwe kunokodzera kuti iwewe utaure mashoko akaoma kudaro kwandiri. Aiwa mama zvataurwa izvishoko inini handisina marambiro. Koinini sei ndisina kukutuka zvitutsi? Iwe wakanditadzira sei inini ndisina kukutuka zvinuhembe mako? Unochema nekukumbira regero chete uchapikisana ndizvo chaizvo ndokutaura namama kuti inini mama mashoko andakataura akashata. Sezvo mama murimo munhu wechikadzi. Chigara zvako pasi. Noisa kwamuri changamira. Baba Cherifana uri kupi? Makadi. Chii chamuri kuziva nezvenyaya? Ngomana uyo zvakaita ndikudai ndine mufana wangu ari pana panzismoko tarigere tironga tiri vanhu saka iwe hamene akabhokera nechi akatora dora mundokurasa tora rimwe dora ngari pasaidi futi parigere sindokurasa tutuma suka hamene akagumbuke aina kuti izvo akosi kumutaura naye zvotakusera kana ndova kusviba nambo yeshopu akatuka iro izvozvi anozviteerera manje manga muri parefu zvakadii naye paita inangozari inini kamunhu unaona kuti utora dora wafukurasiraka wamupindura wakagara imumba imomo poita zvinhu makarasirwa doro pamabuda indonabuda neti mwana atora chinhu kutora dora kurasira kozomubvunza nikuita sei pamakabuda makaenda kumba here kakuti makamira ndaenda kumba ko kudai mukomana uise zvaaituka achitaura naamai kudai akasara achiuisa amai ako kwenyenda ndikapya ndikuti maiva naye mukomana nasipo naye uyangu waiti patatigere toradora kundokurasa munhu waizvinwira ega mhene kwaibva amutoradora kundokundirasira ndakategerwa rina smoko Smoke ndiani? Chii chakaitika? pamusoro ndofunga ndakadzika mumota yachimusimbi ndichibva kukarori pandasangana namukoma ari pamayamba vakatomirirawo maiguru vanga vaenda kurufu nditi mami changosvika nditengerewo supa ndikati azvisimeni pandashedzera kuna mama ndikati muchembere ndipirewo mukoma supa pandifunga sokutaura kwavamboita ndakatenga ari maviri imwe ndikaipa Bernard Bumbu imwe ndikaipa yevana avo vachangoivhura isati kana ndatombokurukura navo ndofunga ndo pakasvika tsama vangu vachitopopota kuti uri kutenga machanzi wamwe doro ranofuta saka imi ndimoda kunozvichenesa kumba
kuti madzimai enyu akutozana kuzomaudza madzimai afuti kuti tisati kunochengeta vakadzi vaupa vakatotanga hondo yavo ndokutororevavasira pasi mukoma ndo vakadhonzana vakati siyana nazvo mbosataure chaunotaura nokunaya kwaita mvura mukoma vakapinda mumotikari achimusimba ine ndobva ndamirira mvura ichinaya ikapera mvura tsano pavakaudzwa naamai avo kuti anobuda muno vapedza hondo yavo shuwa havana kuzomira vakabva vabuda ndobva tasara takungokurwa tichiti unokadaisa wedhi rekutuka inini andadhonzwa namukoma tabuda panze ndakazonzwa kumuchembera kuti wanditukirei ndine zvandakutadzira here ndakambokutukawo here chero mumwe musi tsano ndobva vatongobudawo ndokubva vaenda imi muri kuti ava nditsano nyipa kuti nditsano wangu wanzvadzi madzimai yemudzimai wenyu hazvingade muri kutenderera here kusada kubuda pachena kuti tsano vakatuka nakuti tezvaro aiwa hai pakutsano kana vakatuka ndiripo chokwadi chakagona kupatenderera inyu but ivo vabvuma havo kuti mashoko aya vakaaburitsa inini kuti nditi pamberi pedare kuti nditi shuwa chokwadi vakatuka asi inini munhu wandikanzwa achitaura personally nemuromo wake ndimadha vachitaura kuti uri kunditukirei asi pakurarama nekugara mucommunity tsano wenyu munovaona sei tsano tsano tinotosimba isusu vakwashaaa tinotovacha totota kuti kana kuti pane pamwe pakuti unonyatsoona kuti atezvara vanogona kunge vari right asi unogona kucha kutopindira pamberi pavo kutaudza tsano chingonyarira zvinhu izvi zvingodarika inogona kusandukira zvavane hasha shuwa zizvo saka ipapapo takatocha ndisaka takadhonzana nemukoma kuti katano siyai pakadaro zvipere tozoona mapeta acho sevanhu tanga tirimo ndisaka masita edu aiswa kudare kuti tine chokuita mukati mazvii une chekupikisa here pane zvataura nevafakazi handina uri kutenda kuti uri violent panyaya violent yekuti inini chokwadi chakanaka inogona kuti ndiri violent ndakuti une chekupikisa here kuvafakazi ukati hauna fakazi ndiye ataura kuti iwo uri violent mucommunity ndozvaataura haugarike newe zvakanaka ndobva ndakuti une chekupikisa here ukati hauna andavasinapanzwisisa saka ndazipanzwisisa uviolence wangu watotaurwa ndikuti inini ndiye ndichitanda nevanhu vandochitandira hanzi unotobhura vanhu ini kutorohwa vanhu vatorovana bhozi kubhawa vanhu vatorovana itotosvika nguva yekutomborogwawo asi ndikadzorerawo vanhu vangoti ndione dambudziko bhozi ini ndenda totangiwa une vana vakani nemukadzi wako ndine 2 unogara kwako wega nemukadzi wako iri pasati pamba vavava ndogara une pfuma inokosha zvakadii inokupa kupara mhosva zvakadai pfuma handina une chii musha chete musha nemukadzi nevana ndizvo chete kusei uchipara mhosva right asesa nazvita mwanakomana Moses ngatidzidze kugara zvakanaka nevamwe anditi tide kuti titore advantage yekuti kana munhu akadhakwa anozopomera doro kuti sori nanga ndakadhakwa ndaita zvinakadhakwa ndanyatsoona kuti zvese warondedzera zvaukaita wakadhakwa waziziva zvose pazongopesana bezi pokuti chinyadzi chakuti wakatuka uri kutaura kutuka mai asi chakanzwikwa zvichireva kuti watoburitsa izwi rinoyera kwatiri rinoyera nokuti chinhu chawatuka icho Mwari akachisika chinzi chinofanira kufukidzirwa chinhu chese chiri pachena chete chiso chemunhu zvimwe zvese munofukidzirwa mese hamutenderwi kutaurwa pazere vanhu zvichireva kuti wabvuma matadzi ako kutadza kwako nokuti ukatadza isusu tichakuripisa kuno zvecompensation dai mai avanga vakumhangarira nyaya yako iyi ine macriminal charges akati wandei pairi zvino vati regai ndiende newo kuna baba saka takutasira kuti zvawauya kuno iwo wakatoenda munomhangara kwamunoda zvichida pamwe uchatonda mashoko iwayo zvino kwamunoda manje kurogona kusvitsa muna taisireva nekuti tine vamwe vanhu vatiri kutoda kuti vange vari kumabasa ukoko paprison apo nokukaribha nokupi vanonga vachipfeka hembe dzimwe dzikozo dzaa dzepink pink dzeorange dzimwe dzaa dzewhite
hazotiita zvakanaka because toita kuti haukodzeri kuramba uchigara mucommunity musociety nenzira iyoyo. Pandoda kuti nini uve munhu anotendeuka, enda unogarisana nevamwe zvakanaka, usarasire doro pasi, usavhure zvinhu zvevanhu uchirasira pasi, usava violent. Hongu kana mada kufunga zvokuti murwe, irwai muri uko, asi woziva kuti ukamangarira zvekare imhosva. Ndikutarisira kuti nemi wamai mashopu ese mazhinji ari muno machundu ndoziva kuti haazi registered pakutengesa doro, hamuna malicense. But kuzotengesa doro kusvika nguva ndoziva munochitsvaga yenyu mari. Idzaini pamunogona pese kuti muvhare zvitoro zvenyu nenguva yakanaka. Apa ndichataura chitoro chenyu chete, ndakutaura zvitoro zvese zviri machundu zvinotengesa doro, wese asina rezenisi, vhara shopu yako nenguva inotenderwa nemutemo. Ivo vemutemo, mapurisa, ndovakurudzira kuti nokuvakumbira kuti vaita vachiongorora vanawo maneighborhood watch nevanotenderera, kuti unowanika uchivhura shopu iye asina rezenisi achitengesa futi zvinhu zvinodhaka zvisingatenderwi nemutemo, imhosva. Anofanira kusangana nemutemo, wotorwa nemapurisa woenda kumatare edzimhosva, wonomirira nyaya yake. Mwana akumbira gerero kwamuri, saka nokumbira gerero kwaaita kwamuri, tichitoda kuti vamwe vadzidze kuti zvaakaita hazviitwe. Unofanira kuripira iwewe mbudzi dzinokwana kuita 4 kana kuti mbudzi 4 kana kubhadhara mari inosvika $100 kudare rino kuti tigone kupatsanura zvaukaitira amai ava secompensation. Handide kuzonzwa zvekare uchipara mhosva yerudzi urwu munguva pfupi iri kutevera. Nokuti ndikakupa mwaka wokuti mwedzi 2 kana 3 unonosvika kupara mhosva. Handichada kunzwa kuti wapara chine chekuita neizvi, kuti utedzere tsika dzedu nechivanhu chedu. Doro rakagara chimwiwa kubva kare, saka hatide kuti tipomere doro kuti ndoro raita zvakaizvi. Enda unogarisana nevamwe kumayamba, kumanyedzi, uve mwana akanaka. Chisumuka zvenyu. When you want to